sike mukatone tipinde meeting. Hoire nayakomana chiko kumutsana manhero akaita so saka mati right mangwana kuseni kana momuzabika gwatakwataka. imamane mukutaura nezveko panapa, mukutaura nezveporiji na 1 dzeusiku. Bohera mana rarai uku usiku uno. Iwe ndikutogara ndakatobhukisa mangwana makuseni yangu poto handiri zvokunetsana nevanhu. Mudhara ingawane nezuro ndiwakakokota wani. Eheka kana uchida wafutika kukokota poto yachona unofanira kugara wakatotaura kare, haungei kana wakutokokota poto. Zvotobhukisa zvapfana ndikuonei makutambira kudhuze nepoto makuseni muchida kuonerwa namhomuzi ndokuputitsai manzwaka. Saka inini wangu mugwaku unenge wapakuriswa mbida yacho. Okay guys, saka rangu idhishi rinenge rakanyirwa mbida yacho namhomuzi maibata. Okay, saka yasotedzikai case closed. Munhu wese mangwana anowana something. Girls resa 9 tari number 1. Zvamanje vanhu nge bonzo. Boys, ndine nyaya ekunineta zvisingaite. Ndotokumbira advice kubva kwamuri. Mutombodawo zvenyu maadvice kubva kune vamwe nhai. Uri kuona kuti chi nyaya yangu yakamira so ndine mokora ndiri kumhanya naro but hey rinonwa manje, so ndoda kubvunza kuti zvinoedera kuti ini ndivake imba naro. Mudhara iwewo unosiresiwo nesina nebasa iwe. Ingawane mudhara wokwachigeji uko akatovaka imba yake yachikanyirwa dhaka nevakadzi ende vese vainwa, asi imba yake yakatobuda bho zvekuti chisingangodiwa kakunwa uri pabasa chete. Zvinotoita mudhara. Imimi munenge mave kuti ka iye okanya dhaga, imimi muchivaka zvobva zvatobuda bho. Tibvira apa ndazvaona kuti mimi muchiri ntumurwa chaizvo. Ndikutaura zvekuroora apa mukutaura zvenye zviri off topic. Ngatirare zvedu.